Hello guys, how are you? Welcome to our channel. I'm Sally. If you're new here, you're welcome. Join us by subscribing. Fair returning subscriber, thank you so much guys for your support. Pane nyaya yemufesi akazvidonhedzera anzi kubva mu6th floor kuCleveland akasvika achitofa pasi. Akawana bosi wake vakarara nemukadzi wake mumba. Ndobva afunga kuti kufa handiko kupedza zvese. Yeah, zvinonzwisa tsitsi katarisa mafotos acho nebuilding yacho pamusoro soro pairi kuti munhu anobva apererwa akasangana nezvakadai. Takambotaura kuti kana munhu abata mumwe wake aine munhu zvizhinji zvaunofunga umwe anongopererwa nekufunga kuti kufa kuri nani. Vamwe ndovaya vanobva vasifuratira vachisiya asi vashoma, vamwe vanobva tora matemo vachitemana banga votobayana asi uyu akasarudza kuzviuraya. Asi ivo bosi vacho vanozosara vachiiteiko nemukadzi wemunhu abva azviuraya nekuda kwavo? Ko iye mukadzi wacho achasara achiraramawo sei? Ko iye mufesi afa uyu kungoti haachafunga hake? Asi ava vana vaviri ava vanogona kusara vachitodanana vachitoenderera mberi neupenyu chero vakarambana, asi vachasara umwe noumwe achienderera mberi nelife yake achiita zvaanenge achiita asi iwo unenge wafa. Guys, ngati tinoziva kuti zvinorema kureacta uchisangana nechiitiko chakadai, asi kufa hakusi kupedza nyaya. Dzimwe nguva is good to walk away, kungobuda usifambira kuenda nenyika unoraramira kumwe kusiri kunokufungidza nezvevanhu ivavo zvitori nani. Toziva kuti kune vanhu vari mumasituation akadai o vamwe vakatombosangana nazvo mukaita walk away. Thank you for that. Nokuti upenyu hunokosha, upenyu hautengwe. Tinoti ngavazorore havo murugare. Asi ya zvakangooma kuna ivo adzimai vasarava nechikomba chenyu. Amenu kuti tingati kudii kwamuri. Asi ya zvakaoma, zvichakuwanaiwo rimwe gore nokuti izvi hazvipere zvega. So ndo nyaya yatinayo makuseni ano. Zvaramba kuti vapedze 2021 zvaramba kuti vapinde muna 2022, asi zvichikonzerwa here newe? Uriwe waifanirawo kureacta sei? Uriwe waizoita sei? Waiita here walk away? Waizobaya here nebanga? Waizoita sei vese? Munoti kudii nevaya vanoti hanzi zviri nani kusunga mukadzi kana kusunga murume? Nokuti kana zvadai zvinenge zvisina direction, zvakutora life yevamwe vanhu. So ngatitaure maonero edu kumcomment section. Much love. Bye.